Ah, yellow bus. Yellow bus maminetse ezo kungouya kwara pa kutongojambira nekutopinda nekutorwa pasi bhazi kuti ndizoti ruradzi rechitotora vanhu mutaundi. Handifungi kuti mabhazi anyandisa kwandiri kuenda ini. Maika Chongwe. Yellow bus rozikama kuti every Thursday rinosomuka muHarare richiinda straight to Cape Town kwamuri kuenda. Handiti. Saka andioni chombotadza kupinda. Kutongoti shuna asi rwetoene pano Thursday nhasi richitoa kutora patara. Vakachongwe master bond chacho vakakwidza bhazi nemurume wavo panapa. Vaida kuenda kuMessina. Rasvika muBeitbridge ndobva vadzaswa vapinzwa mugonyeti. Havana kusvika kwavaida kuenda. Gonyeti rakabva raita lodge vobva vaita mimba. Mimba yende mugonyeti. Yego ndemugonyeti. Mai ndokupusa kwavo. Vanofana kukwira yellow bus. Rinenge ritori nevanhu vanenge vachitorimo mabelievers. Yekuti izvi vanhu vese vanonyatsa kutoziva kuti yellow bus ratosimuka. Hapana kanjotombotaura. Tarisaika. Yevangu vekuna yekwemvura. Apa ndine zvinhu luggage yangu. Ino mabhazi achona akawakaita zvinhu zvangu pamusoro zvikaniwa nemvura ndodii. Nai Maika Chongwe. Yellow bus rine ngoro inotevera bhazi. Inoita followers, inenge ita followers the bus. Richiona shure kwebhazi kuya kwese kuya zvinhu zvakanyatsondengwa makanaka mugire zvakanaka. Kana masherefe mukati ese zvakaita zibhegi remu zisechero. Rodwa musherefe muya. Zvokuti zvinhu zvamuri kuvigira tete mai John izvi. Zvinoonekwa zvakaita serefe. Ndinongorona richipfura ndizima mastanza aro ini. Ndo mastanza rotorwa mastanza yayo kuti isazwa zvinhu zvanhu pakanaka. Pamuchanobva neuko kwani muchira anotengerwa zvinhu zvenyu. Munoisa maproperty enyu makanaka. Vakachongwe inyaya yakanaka kukana ndasvika kuCape Town ndakudzoka bhazi racho rinowanikwa papi. Mukasvika muCape Town muya mukonanga straight paStellenbush. PaStellenbush paya ndo pamunotosvika muchiona bhazi plus nhamba dzavo dzandakakupai dziya. Kutongobata nhamba dzavo. Mototi nhai vedu ndini Maika Chongwe ndauda kudzokera kuZimbabwe.